Maswira sei mburi ya Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Tip Secrets. Kana kariki kutanga kako kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinguwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Maswira Zimbabwe, tagui grainya ya buddhiskwa na newzimbabwe.com. Nyaya ya assistant inspector Mata avuwa tekambo kura tichai mazoa pura wanetana na deputy minister Rwodzi. Nenyaya ye maposters anga ainza anga barua SCCC ndofunga pane audio ya kambolika phone kwa yakalika mazoa pura ayo deputy minister vachitaura na assistant inspector Matsava. Saka zvokunzi mushure mekunge paita the heated argument yakalika pa phone parikunzi assistant inspector ava vakabva va transferwa kubva kuChirumanzu vachiswa kuShurugwe. Saka kunzi kubva pavaka transfer kunda Shurugwe havasati va reporter for basa, zvinova izvo zvinoita kuti vatsvagwe nemapurisa, havasi kuzikanwa kwavari panguva ino. Saka pari kunzi New Zimbabwe yabuditsa ichitaura ichiti hanzi pari zvino paishwa a warrant of arrest kuna ofisa vachinzi vakabva varipiwa mhosva yekuti vakabva pabasa vasina kupiwa leave. Ndonya tata kuigira muzara nasi 2 days amuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section muri Zimbabwe.